Hello people, and welcome back again Pazim Reality ITV. Stella ngora kubere kwa ndi DJ Sparks. Tiri panapa patinoya na nyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichitika dzinotyisa dzinovhundutsa. Nyaya ndinayo panapa guys ika magona isusu tati pane pakaipa. Pane mwana anga ari into Satanism, saka angachitsanangura maitira waiita, even mainishima kuti akainishiyetwa sei kuti apinde muzvinhu izvi, uyezve iye akazoinishiyetawo wangwanu sei. So far kuti akainishiyeta 3 maboyfriends, saka tati mumunzwa achitaura idzi nyaya dziri kuitika kunzvimbo yenational, it's not national, it's City Sports Center kwa Prophet kuda kwashe Jose. Kuti vasingazive Prophet kuda kwashe Jose ndo murume ari apa akapfeka white akabata microphone awo. Ndati kumashure kwanguyo ndo Prophetess Letwin Joseph. Saka ngatipinde panyaya yedu tinzwe nyaya iyi zvizere. Asi before guys, kauchingosina kusubscribe, please do subscribe Zim Reality ITV. Kauchingosina kufollow page yedu kanzi DJ Sparks ZW. Please, gara wata say what follower. Saka ndauti pinda mnyaye mnyatso nzwe. Asana pinda mnyaye guys, you know, utechi mungwa vangwa vo, chaka chaka kutirara ame boss, kone titunungwe anayo mahara. Saka, tunenji chukwa vangwa vwa. Aino kutu utashina nungwa kubwe kane madvid. Saka, mungwa anza madvid, but still ndo kutirara ame o guys, tuwane marikunu chaka kone ndimwe. Dawea ne kampani, anamashu kukote pana uze kudrela mapoo, neze kuinstola solar system jiji izvi ndo kubasa kwao. Inonzi Absolute Wetlands, inoita bore drilling and installation. Kana pachinge muchida kuzona maservices awo esarapa, munovabata panhamba dziri kubuda paasa, panonzi nhamba dzavo idzodzi dziri ipapa apa guys. So for now tichiplay video racho tione kuti zvija chaizvo zvaita se zvaiitika kumwana uyu achatsotsanangura iye omene. Munhu wamari pavakadeedzera kuti zvichida pamwe unorota uchimutswa oro pamwe wakainitiatwa into Satanism. Ndiro zuva ratura kunzwa kuti chii chaitika pamwana wedu sikana ari pano. Chii chaitika mama? Ai ndiudza kuti izvoni ndinorota ndiri kumvura mama, pamwe ndichinwa ropa ndichitaura language yandisinganzwisise. Saka patakauya kuchechi munhu wamwari paakadeedzera kuti kana paine vanorota vachimutswa kana kuti vari kufungidzira kuti vakainishetwa Satanism ngavauye kuno kumberi. Ndobva ndatodedza mwana wangu yakamboramba ari kubhei 13 uku. Ndobva ndauya naye panapa ndobva anamatirwa nemunhu wamwari. Saka regai tinzwe iye mwana kuti zvainyatsokuitika pamwana zvaive zvii mwana achitsanangura. Ini ndanga ndiri kuchikoro ndiri form 3 third term last year but one. Saka ndanga ndine shamwari yangu yaingondikomenda kuti tadiwo maziso ako akanaka akanaka zvisingaite, ndomafarira. And then ndobvanipa kamwe kafirst away so yange iri shamwari yangu ndotongoti pamwe chii angotipa kafirst away ukako. Pandakapuwa kafirst away ukako ndandakurota ndiri kumvura ndinaona ndisinganzwisise, tichitotaura language yandisinganzwisise. Ndichitoti kana ndikatoti munhu akanditsamwisa ndaitoti ndikamudza kuti ucharwara kana uchaita something, zvaitoitika kwaari ndangotaura nemuromo. Uri kuzama kuti chero baba avo vangorapa ukangovatsamwira iwewe kana kuti vakakutsamwisa, chero chawangoshuvira chaitoitika pavari, chero kuti ngavarware vaibva varwara here? Zvaibva zvotoitika. Ende ndaiti ndikangochiva mukomana, ndaiti ndikafamba ndikangochiva mukomana, so komana aibva atouya pavasingatombopedze day otouya onda approach even kana murume wemunhu. Ndaita vakomana more than 15. Ha, mukudzinzwe nyaya dziri panapa guys. Hanzi ndaita wakumana kana more than 15. Bozo kuti uchiita wakumana 15. Uri zvibaba. Uri zvibaba, munoda respect. Kusaka nhamo serugare guys, but zvinosiririsa. But tichiuya nemavhidhiyo aya kuti kureka pachinge paine vari kutasangana zvinhu zvakadaro, vane vana vari kuinishiyetwa kuzvikoro kuchii, vanoziva kuti kukadai kukamboponeswawo nhingi. Saka regai ndimboendewo. Ende chakanakira Prophet kuda kwashe Jose havabhadharisi. Free kuvaona ma1-on-1 free. Unombotrayawo maybe unogona kusangana neruponeso. Regai tinzwe kuti zvakapera sei. Continue. Amai zvese izvi pane here chamaiziva pane zviri kutsanangurwa nemwana kana kuti zvitori zvinyowani pano nhasi? Zvevakomana ndaitombotarisa foni yake ichitomubvunza kuti zviri normal here kuti zera rako rinoita vakomana kana 15. Zvingodza mheno mama, vanongondida zvakadaro. Ipapo anga ane makore mangani paita 15 vakomana? Anga ane 16 years. Ko varume vevanhu mwana vaiita sei? Handaingoti ndikangomutarisa ndikangomuchiva aitouya. Imwe yacho,
I think in the mosho ya jatunu yuzo ito warume wano. Aisi mosho edu, aisi mosho edu. Titengeta shati silu wa riboti. Panguwa hii usatu wa sunungu. Kwa zaka umo. Pane ereka na wakomana, waka zotora uchino initiator. We andaka initiator 3. Waka initiator 3. Kana wani na wangu ndaizwa kuva venga singaita mino chicha itika but mazano zvapera. Kati farirei Jesu vakasunungura mwana. Hanzi saka you are no longer in Satanism, right? Yes. Wow. After the deliverance, this is 3 weeks ago. Yes. So the young lady here came here last week. And the man of God prayed for her. She said she was involved in Satanism. She was initiated in school by a friend. She was given a face towel. So from that day that she was given a face towel, she would see herself under the water, doing a lot of things under the water. She was attracted to a lot of men. So she's saying she also initiated also 3 boys at her school. But last week, the man of God prayed for her, and she's confessing that she is delivered. For the glory of God, let us celebrate your testimony. Thank you. Guys, nungu wene mwana wangu kwa nungu wana kiro naka baby, unutika baby. Kwa mkato pesa kato kupinza, ma satanism. Pane mpaka ipa. So guys, what I learned about this, the war story mwana we going, is kuti titofanira kuti ti tina matisha vana wedu hivyo mpwando kuchuku whatever zunaitika tofana titese ti wana matiri so that wasa sangane na shakane zino sangane wana wangu wano ya nanga kakafu the blood of Jesus. So guys, mainzi kwenye endo hili pana hapa nye kuta wana mwana sikana ata wana mapindila haka itao kutikumu na kangu mchiwa saka asiesi makomendi ano wama comments asiesi magood comments ano supesi alu magood comments. Mwengu nanguti hao ni masaka naka. Plus asisi ma gifts. Anangari ma gifts. Uzwa ndruku wana afti pana masaka. You have to be very careful when it comes to nyadzi ma gift. Mfana kuzia kukutura ma gifts ni kusatura. Mamu wadishu mwata no bo, tiri bo takadaru. Saka nye ma gifts. Plus nyadzi kuchiwa chiwa. Mbajo nungwa wapins kumunesho. Saka paka ipando nyadzi kuiti kamunyika Zimbabwe. Istangu ya nazo pana politiku pakure. Mgare muda up to date. Anyway, thanks for watching. Thanks for supporting Zimu and ITV. Always remember that fear not, see no. Don't forget to follow us on all social media platforms. Facebook page, DJ Spark ZW. The YouTube channel, Zimu Reality ITV. So guys, I'm going to number on YouTube. See no subscriber. Please do subscribe our YouTube channel, Zimu Reality ITV. Kauchingo chiti wona uruku Facebook, usina kuti follow, please follow our official Facebook page, yakanzi DJ Sparks ZW. Saka, usinzo kakosha izu zuzu kutinge lichishu ita. But before msa nima follow DJ Sparks, please follow Jesus Christ, saishi na mponesa upenyo wako. Chagai Jesu, acha wanika. Uye shika wachungu ina matambu zikuwa wina wangu sangana nao mkatima upenyu. Zili mpoteni kutumbo uyo kunjumbe City Sports Center. Ukaya kunjumbe City Sports Center unawasangana profit kutakuwa she Jose. Wanuna matita zunjaka sena sena. Zunjaka shitika ikuku ununa mboshika omu. Ende ma one on one is free. Awa badarize. Saka you got nothing to lose. Sa una mboenda umbo sangana una umbo nzooti unubatika seika. Uchingo jifungi yota hapa na mwana wangu maitira ari kuitaya. Inufananga ili meba kaya initiate kwa kana utari into Satanism. I think unufana umbo inase kumboshika futi kuchechi kwa prophet kuda kwa che Jose. Then wawona una utungabatika seika. Uchingo chikuwa sa utase kubatika. Uyeshe chakakosha gare mchina mata. Gati gare mchina mata. I know it's very difficult but still, mwari bari kwa kudenga, pana mwachiti wona,
Mwari wachitirangarira, mwari wachitira zvakanaka. I think ndofana kuita pastor, ndiko. Ndofana kuita pastor. Ndofana kuita pastor. I am out. 4.